Mapisarema 139 vesi ya 14 ndichakuvongai nokuti ndakaitwa nemutoo unotyisa unoshamisa. Mabasa enyu anoshamisa, mweya wangu unozviziva kwazvo. This is very important, kuti wewe neni takatosiyana. Ini ndini, iwe ndiwe. Handingatadzi kuvata ndichiti kwaide ndingarebasewe. Ndinoreberani, iwe uri mutsvuku ndiri mutema. Handinei nekutsvuka kwako, ndotadza kudla nchiti iwe ungatsvuke here kana isu vatema tisipo. Chaita kuti urebe tisu vapfupi. Ini ndini, iwe ndiwe. Rarama upenyu hwako, hakuna kurarama upenyu hwaumwe. Haunobva tochinja nestep, haunobva tochinja even nematauriro aitaura seshamwari dzako. Rarama upenyu hwako. You are special and wonderful. And Mwari wakakusika nemutoo unoshamisa. Ndanakakuudza kuti mhino refu ndokuve runako. Iyo yedu yakati pashara ndio inokapa mhepo zvakanaka. Fara nezvauri ende uzvikudze uchiziva kuti wakasikwa naMwari. Zvimwe zvese izvo siyana nazvo. Tenda Mwari, siyana nemunhu. God bless you.